shamari, Tezi akakuramba. Chii chakaitika? Iwe waimbotaura naye sei? Ndaiti ndikati hello, airidza tsanga. Zvoga chete izvozvo. Ndichiti ndikati moro, oridza chikwe. Oridza chikwe futi. Saka anga ari ma1 chaiwo. Asi chimbondiudza kuti pagate apo zvanga zvakamira sei mazuva acho? Pagate ndaive rombe ndiri rova. Saka life kakakatinya. Kumumhorosa zvako aiita sei manje? Ndichiti ndikati moro, oridza chikwe. Saka anga ari ma1 izvi. But ndoda kumbobvunza comic pastor, ndimbonzwa na comic pastor. Because ndonzwa kuti vaidawo baby. Ko baby ira rakamira sei comic pastor? Tiudzei. Ainge akanaka uko achinzwira mvura. Okay, comic pastor. Chimbondiudzawo dzimwe type dzauya pana days apa. Kuti dzaiva type dzakaita sei? Achiuya mabenzi mabhima achimuvhima. Sapa pakaipa zvicomic pastor. Kana paiuye type dzese idzi. Ko imi vetsoka maizoitawo sei? Zvino isuwe tsoka taisapapiwa nguva tichitadza kusvika paari tichingochiva. Saka anga ari ma1 chaiwo comic pastor. But ndoda kumbobvunza chikomana chechidiki ichi. Ndinzwa kuti kuside kwakewo haufa kwakamira sei? Chikomana kuside kwako tiudzewo kuti zvazvakamira sei? Aindi dadi, panze aindi vari. Kudadira. Ko zvaikonzera kuti uzoita sei? Zvaisakiza kuti ndigochema. Mamuri pama1 chaipo. Panga pakaipa. But rikaimbodzoka futi zvakare kuna comic pastor. Ndinzwe kuti zoita sei Jesu. Akazomitiswa nemurume wemunhu achiramba inini ndakanga ndisina munhu. Akazomitiswa. Ko paikuramba aiti chii? Anzi unonhu wadikita musamasheti. Saka ma1 chaiwo comic pastor. Ndakumunzwira tsitsi upenyu hunochinja nhasi ndaambinga ndakazoita mari. Makazoita big. Saka chidzokerai kwaari ka. Anenge akutodaka. Because maambinga ka. Kungoti chete ndaambinga yemunhu. I have a family to love. Okay, ndaibata nyaya yacho ndaihwisisa. Ati ndoda kudzoka zvekuti nechikomana chechidiki ichi. Ndinzwa kuti kuwawaida akazoitawo sei? Uyo wandaida. Ndiye hakunditsoma. Ndiye hakundinetsa. Mazvinzwira mega mabhebi. Musaramba vakomana muchiti havana bhegi. Kozi mangwana dzinenge dzava mbenga.